This is my son. One of them Saka, and I all wrong one of his. If you might be this, and the parties. But here, Teachkach MTV hino kupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Story short. No, sorry. Story smart. Katela Joaquin. Joaquin. Kim. Kuna futi Katela Joaquin mwana ari kupi funza izvi munomutaura izvi ndiye muridzi webhoshana mamuwandisa baba imimi mene utaure wakatere ndisati tataura nyaya iwe bana muchanetsa dare ndatokuona nezera renyu raminare munobvunzwa mari mudare moti chenji ngotaura kuti handina just like that monzi tiwana chiti paifoni tiendereni mari kuti hazviiti ndatoona kutoti pane nyaya tichipinda munyaya kozvazoitaona imamboti hazviiti ndozvandoti mati hazviiti tikati zvazoita saka chiregai titonge masiya mwana muchitaura kuti rega ndiene ndomirirei nini ndasvikako ndichavaratidza mambo kuti ini handiitiki sotoona kana maitira mune muchita ungauya kudaro usina mari yedare iwe uri kudaidzwa nedare ndepa pakanzongoya sababa pamasamonei pakanzi chikoyawo sababa ndozvandokuti masamoni enyu anoti chii werenga musoro wenyaya yepasamono ravo takamira nyaya iri pamberi penyu nyaya iri pamberi penyu takamire nyaya ndeyekuti uya kudare tigadzirise zviri kunetsa mumusha yanembo dzako zvitupa nemari yedare ari kutaura izvozvo ndi smart story achitaura kuna Katere Joaquin mwana zvese nababa taura tinzwe story ini ndiri mwana wangu yakagarisana nagara akarwara kwenguva yakareba ndovi simudza maoko mati takasiri kutaura yati ndiri mwana wangu anonzi Tarisai akarwara kwenguva yakareba akauya pakamundisiya kumba kwangu arwara kudai nhangu sekuchii charinga chiita ndangopepa mwana nangu sekupepa mwana zvadaro pakazobuda audio yemwana wavo echoti takamudaidai so takamukuwadza so nekuzvimba kwaisi kwanga kaita nemafuku audio bvawandipa pandoya neyekumba iwo bvawagara kumba kwawadari ipapapa wakatova kuti umuripa mwana wangu akati hazviiti kuti mungandiripa hama dzangu dzisipo bvawangomira ukati ndafungutochadaiza pataunoti tiituke kudai mwana wavo akati akarohwa nemwana wavo iye Joaquin hanzi chitaure kuti tinyatsonzwe mashoko acho kuti waiti chii iripo tipe tinzi vunakofoniwa mutare noda kutonga zviripo
Uya badala hapana kupa iri mwana. Uya bai mwana munhu uya yeibadeni. Aipadhuze patinoita ndakukuruti mama. Kana ari kucheva ndikokudai naye basi. Ndagara kupatenje. Apa ndize natezvara. Mira explica isso, vai ser unzai kudarika ndiye aombomira zvichiiswa pabluetooth sogati zvinoonesvo zvakanaka ichazozwa zviri kutaurwa ogara hei paine pekugara obuda Often taxa. achibatsiraoisa pabluetooth paspika yake vakomana tosunga Jadi apa bangsa? Tidak punya dulu. Kita punya pengen kata kita pergi kami di pagi ambil bangsa orang itu murid itu sekolah. Ini dari yang ini dan yang kedua pipa. Teman timbang keren. Kamu rumah ini ada dia. Aku dah jawab. Ini anjay perang. Ini tahu dan orang dulu itu acak siapa itu nutup meninggal. Aduh jadi mana? Aku dah jawab. Bukan jar kumbau koyo. Ada tahu zong aku yang tukar nama kita kan bapak kita bukan nyongga kita takut zong kakak dia kakak berkuasi tahu cara coba jika kamu cemai sesuatu karena kamu tuh bisa kerja ini cengitan ya pasti kan kesian juga kan tuh juga nak kata ada kembali macam mana ya kawan nama ini si kunci mana guna kakak farm pe. Aku jadi dua orang ni mana. Orang jauh ni pe.
ale apa kak mana tunggu kau tinggal tahu kau ni tunggu pada kurang tu pada minta lagi tu ikan mesti orang kau tunggu pokoknya itu mana ada jika mana mesti itu lagi semua itu lagi kamu tak mungkin ada buat ini kalau kita terasa orang kita dia mesti cleaning dia apa dia ada ada dia jangan ini lagi nampak ini lagi cleaning lagi orang ini sisa jangan melada orang kalau ini orang macam itu kenapa orang tu pika ini dia cuma baca pika ini calon takkan lagi foto gue dikasih dari negara mana mana tu, mana sampai sih, jauh, kalau siapa kata, naruh ini bina mai baru juga, ini tapi tu mana, mai baru, ya lu orang dia tadi, mana buat jiwa kan orang ini tadi ni, kamu panen sisa dengan sisa. Asli itu main itu boleh, jadi kalau main di sekarang cari masalah jam, main orang tu mesti chef punya merima. Tapi orang kita just jom, macam orang mana, mereka main kuai. Itu jual tu jual cakap apa? Ini tu apa? Setan ni, mesti orang munggu. Itu tu ni jual mak keluar ni, kami jual, oh ni tu orang bar. Kadang kadang ini macam tu baik. Tapi kalau orang baik, itu jadi decision sama orang Malipi. Yo, rumah apa ini saya tahu tu Arroyo, betul. Betul. Arroyo, pusat muda ni terus cuma cari dia usna macam, sana motor, sana pasuk. Ada orang tu yang non si non è un po' come era un giorno di dan baik jalan jumpa si passa per altro right do nawo mazinzwa kuti hanzi tiri kuto takaroya kuti arware zvemumusha tisi takaroya kuti arware anga ari atomufu ari kufamba zvakabva mumusha meni ndo zviri kunzi huyai tigadzirise handiti mama pedza iri kutaura kanuti ndo zviri kutaura kuti huyai tigadzirise muri kuzvinzwa mwana wenyu ari kutaura that's why asina kuda kuuya ende imi mauya maamuri kutiza senyoka ndo nhau iyo munoti chii ndanga tisingafanire kuti ndidayire nyaya iyo nyaya iyoyi takaigara gare yomusha tikadaidzwa nasekuru wacho tikadaidza dzose hama tikagara hatina kumboridza audio takangoinzwa mufamily group takainzwa mashoko ake anonyadzisa akashata chakada kuti tibatei ndochekuti akabvuma kuti ndakakanganisa pamberi pedara akaita sori kuna mai guru ake asi ndachida kuti ndipokupei padiki diki pokuti audio iyoyi yakatepwa nani waitaura naye
muri kubvunza here kana muri kutobvunza ivo kuti audio iyi imi izouye muri kuti sandiye here aitawo kwazvaka saka chamuchande chiikupe background yacho akadedzwa nemukomana ndokuti shamba hete ndipono kutengere madrinki pamashopa ndokubva vaenda vari vangani vari 2 ndokusvikosokerwa hwahwa ndokusvikosokerwa hwahwa kusvika asisatombozire ndo zvakatoitika chaimi vamurusaka mamuri kubvunza inini imi muchiziva zvakaitika ndachifunga kuti mukomana akatepa wacho anenge ari pano achitsanangura isu tireva hasimei munhu akadhakwa zvokunzi akadhakwa zvokudaro munhu ari kutonyatsotaura norondo zvinhu zvakaitika orit saka tadaro hatina kupikisana kuti ava varwadziwa saka imi musati sori motaura kuti audio haisiri yechokwadi muri ndeyechokwadi kachaga ndanga ndoda kubvunza baba kuti wakakumbira mwana wenyu ruregero namaikuru wake akanga akadhakwa here musi wamakapurukura aiwa musi wedare anga asina saka zvaaitaura zvese makaona here akazvibvuma saka nhasi uno zvaazodhakwa papi aiwa ndiri kuda kuti munhu akasika nyaya iyi katera akabva kupi katera ane zvinhu zvitatu munyaya ndinotaura uchipinda muno sikatauri mari dzedarema zvapera wambotaurayo kuti ya iye junior katera junior ndemuridzo yenyaya kwete inini kwete inini iye nezvautaura futi kuti wakagara dare tikatoiisa wakutaura kuti nyaya inafaura handisisapozi kuti nditaure muno kuti ndakatoigara dare kumusha iwewe wakuti nyaya yacho urimo tikatoipereka kuna sekuru kuti wapedzise nyaya iyi pawanenge wazogumira ndopandozonzwa ava tikavapa right yokuti munokodzero yekuenda kutaura kwabereka audio yawanzwa pa munhu atanga achitara pasi mwana wako here mwana wangu saka zvapera hakuna zichaita chakaviri isusu kana takwanisa kuwana eyo umbo ndo watinenge takushanda navo vanhu vanouya kudare pavanoziva kuti taakudaidzwa kudare vanorongana kuti tinoramba sei asi kana paita audio eyo handiti ndiyo yataakuteerera ko iwo uri kuramba here audio iyi ko uri kuregererei kuti dare richifunge zvekuita aiwa ngarienderere mberi chauri kupichandakanaita ndati kukumbira kuti munhu akapfeka nemo aiwa tozozviona tapedza taura taura akatepa iyeyu awati kuti akatepa iyeyu wati kuti akatora tepi iyoyo ozoroipereka kumwana wangu ndati akatepa iyeyu onopa kumwana wako mwana wako uzodii ndiye akazoisa kuti tizvionewo yakazoiisa kwetiri inenge yasvika here zvino isu tiri kutaura nezvetaona saka iwo choda kupikisa nacho ngechipi ko zvinoutaura ita kuti ndazvinzwa ezve nai chemagondo nyaya umboti atonawo weaudio naiye mudhara wache atotaura kuti ari kuiziya nyaya iyo nokuti akatogara ndani saka dare ngaringoenderere mberi nemuchogotonganiei kubvunza kwandangadaita ndatoona kuti inini muri right enda heri munhu uyu hamunei naye enda heri nenyaya wenge uri kuda kuramba aiwa ndotsvaga idi kana idi dariona handipikisi uchada rimwe idi rinopfuura rinopfuura ipapa ndiroisa vakatenderera imberi ndaombera chiaombera kutenderera saka ndakadati handikutaura nyaya ndakona kuramba wauya muno chekutanga hauna kuunza mwana wako watinini ndichaenda kudare ndokubva waregera kuunza chi mwana wako kudare
number 1 utaure masteps ako. Number 2 ndowanzi bhisa mari yedare ndobva wapika kuti handibhisi kuti nyaya isadii nekuti chekutanga wafuka kuti ukasana nemwana wanyaya haitongi. Chepiri ndobvisa mari ndobva wafuka kuti ndisakabvisa mari nyaya haifambi. Chetatu wakuda kutsvaga kuti akandoitepa ndiani so that nyaya futi isafambe nekuti yakabva kupi. Inini ndiri kunharuka kuti kana tichitaura ndinotaurawo point yangu, asi mumwe akava nepoint yakakunda yangu tofanira kuigashira saka uri kugamuchira nekuti dzese tiri kukunda maona ai nekuti wapika upenyu hwangu handisandamboziva kuti munhu asiri defendant kana kuti accused anobhisisiwa padare, saka ndashamba asi ndazobata matsananguriro vaita ese ndabvuma because ndiri kutsvaga chokwadi, ndabata chokwadi from kuti mari inobviswa zobata chokwadi kutaura kuti handizivi. ndikasore tichitendereka naye uyo ngatichiendei kunyaya nekuti iri tsotsi aiwakaunzwaka like izvozvi zviri kutaura ndiri kutaura iwe uri kutaura. At the end of the day taakuimba hapana dare richanzika nekuti ndiri kuti ndikataura ndiri kutaura iwe uri kuchitaura. Yoyo vanhu kana vachinzi vari kuenda kudare vari kuenda kundogadziriswa nyaya dzavo ivo dzinowanetsa, kwete kundogadzirisa nyaya dzamambo. Mambo hapana nyaya iri kuwanetsa, ndiwo saka wakagara. Saka iwe uda kutesta mambo, aiwa ndiwe wadaro. Aiwa mbonzwa zvawataura iwewe wati denda uzoona kuti zvinoita sei. Anozvataura zvinoita sei. Iwe uri kuenda kudare kunotaurwa chokwadi nematambudziko emunemi nawo. Mambo wokugadzirisirai zviri kukunetsai imimi kuti mhuri yavo igare zvakanaka, asi iwe uri mambo. Saka uda kugadzirisa ani iwe? Handisi kugadzirisa. Ko zvino ungoda kutesta ndiani? Apo ungoda kutesta ndiani? Uda kujekera. Kana ndajekerwa zvina usati wajekerwa nanhasi. Ndakujekera. katera kuti unonotsa nguva dzedare uchisvika muno mumamutsana namba wasuma kuti unonzani natanga ndakutaurira iwewe kuti unoita sei iwe mudhara unonetsa iwewe watara mazuma ere mambo ari kuonekwa kuti munoda makakanganisa mwana uyu urwere hwaakaita makashereketa semhuri ndosakani wauya kupotera nedare kuti pagadziriswa. Saka moenda kuna chiremba chindonzwa kuti ndezvipi chaizvo chaizvo zvamakaita kumwana nokuti dare iro rinoda kuti ribude kuti ndezvipi chaizvo chaizvo zviri kutaurwa muaudio kuti taakapedzera ende mumba medu tine madhara anopedzera so that tiuye titore makona eyayo evanhu vanopedzera nekuti munokanganisa vanhu makuru wani bandakaipa hayi usaramba uchimbotaura maniwe ndati usaramba uchimbotaura nekuti shamwari mazwi ako haakudzi umambo. Saka zvataurwa namba uchiteedzera izvozvo usaramba uchimudza ruoko umbozozvidza ruoko wakako
This is my son. Mwana wangu shaichai. Saka kana yo roro wangu anobvisiwa. Ivi ndiri muadventist. Handibati izvozvo. Kana iye mwana iye akapara mhosva kuno mukadzi womukoma wake akabvuma kuti iwe mukoma naadzimai vako kana naanatezvara tsvagai hiri kune n'anga tiende ndinobhadhara ndini nda kuti muone kuti ndofunga ndatopedza ipapo ari kubvuma kuti kuri kunoendwa kun'anga vanoenda asi inini handisviki pan'anga maakutozvipa mutemo ndiwo mutemo wangu wese vanozviziva wese hapana anozvitatu iwe kutsanangura kubva muodhi zvinyatsoona chigandiri ekutanga pandoda kuti munyatsoona kuti ini ndakwanisa kuzvibata mudzimai vangu ndingakaitirwa izvi ndakwanisa kuzvibata handina munhu wandakatunga kana kurwisa tine magroups ari mufamily pandakaona odhiyo iyi ndakabva ndaisenda magroups tine 3 magroups efamily anosanganisira vazukuru vekumhuri yekubva pananati hanza dzana baba vana vakazvarwa nehanza dzababa nevakazvarwa nana baba vana vakoma vano vanini tine gurupu iro toita gurupu rekwaamai nevazukuru nana sekuru vedu ikoko tozoita rimwe gurupu remumba medu isusu vanhu vakangozvarwa nababa vateketa ndobva ndakanda maodhiwe aya ka3 kuti 1 2 3 magrupuso ndikati hama dzinodiwenzwaiwo zvikutaurika hama dzese katera junior ndiani wavo pane hanzvadzi yangu inonditeedzera inini nanhasi iri kundituka izvozvi patone separation kumba wekuti mwana kana wada aurorwa kumba kwomwana iye acharorwa kwababa ani kamutongero kuti ndamupa nyaya iyi akatanga kutondituka zvinofanana nepekuti panyanya kuti nditsanangure ndekuti panda kuti mubva varo mese ndepekuti inini nemunin'ina wangu baba wangu hawatisaiti po vari kutienza vakundibatsirawo here nini uzi vari kutotsvaga munhu akaita munin'ina wangu yavana kana zuva hwani wakambomutsvaga kuti ishokwadi here iwewe zvaurikuita ishokwadi wakazviita here zviri kuitika here iwewe zvawakazviita zvauri kubvuma isusu semhuri tazotora matanho ati utinetsane naye hapana zvese zvokuti hapo vari kuzviziva vakatorongana zviripo pawhatsapp pagrupu rimwe refamily kuti takamubvisa pamba apa kataona kuti hapana kumira mushe nenyaya idzi anozvona ari kumba kwemunin'ino wemukadzi wake akatombouya patakaenda padanho vataura ikai ndini ndakatoudza sekuru inini hanzvadzi yamai ndaona kuti handigoni kutaura navo saka ndakakwanisa kurespekta ndakavaudza ndikatirega ndendini kusekuru wangu achiri wapenyu ndobva ndandodeedza sekuru wangu hanzvadzi yamai vavo ndobva ndaipira nyaya yangu sekuru ndobva watora mhuri yavo ndobva wauya kumba baba wangu havana action yavo vakamboita zvauritaura izvi wauya mhuri yakwasekuru yaka 2 times mukadzi wangu uya ndakumbomanikidza kuti aende kudariro handimazvoona kuoneka pa zviro zvautaura zvakanaka hakuna mbobuda chakanaka kana muchida sekuru watogona kuita koya yavo izvozvo izvi because sekuru kutoziva nhazora nhasi watoziva kuti zvori panapa hapana pandisingamboupdate pakazobva ipapo pakaendwa futi kwasabhuku kwasabhuku kwacho futi kwakadzoswa futi kuti isusu totoda kuti nyaya iitwe nasekuru avo kusvika yazoda kuenda kwaishe kuye futi ka takangozviona futi kuti ngaiende zvayo asi ngatingofambe mastages ese asi apa havambobvume futi kana kuzvinzwa ndofunga mungozvionerawo vandoda ndakati simbei kuti panyatsonzi panobuda chipenyu so that hawana kubva ipapo tapedza november wese tasati tampinda watora matanho api ekufamba kwacho kwemwana iyeye kana kutora dzimwe mhuri wasi kuda kufamba watora matanho api kusvika izvozvi nhasi wazodedzwe kudari wazoone samuel muswemandi watora matanho api pamusha wavo pacho zvese odhiwa nadzo hapana chawasina pawari kuinzwa everyday wachirivhaiza inonzwika zvakanaka pafoni kana uri wega wakanyatsogara so matanho inini ndi mwana wawe inini kusaiti kwangu wandibatsira papo vari kunditora sei then ndichingonzwa mashoko ekuti ndakasvika pakuvhara izvo handisina whatsapp foni yangu iwhatsapp ndikusiya kumba nekurwadziwa nekutukwa ndakasvika pakuona kuti kaininika handisi kuzvinyangadza rega ndibuda hangu muwhatsapp macho ndingogara mune mukadzi wangu dare iri takagara kumba kwekuti ndinyatsoti ngawatsanangure pandi kunetsana nawo nemukadzi wangu neni pandi kuwatadzira pandi kuwafikanganisira kuti wazosvike pakuti wazouya mukadzi wangu ndeda kuesa pamwe chete pamataura kunzi muremwa remwa paipai akatoya achimhanya mvura ichinaya kuti negora kumba kuda ndi kushopu kwangu iwo wangu vari kukumba kupurasi
kale usiku ndandine wakomana wangu inini ndandinawo kumba ndetowapata wangu kuti kana kasvika mu-grade 7 kama kamufomu wacho kana ndeka sisi wawo ikandokutana akauya ndanyatoshopepa kutora zvinhu zvida kuenda kumba kwepo akauya neusiku uya baasvika zvakaame gurwara kumba kuti achedza foni kunenesa network iko pachiwarange paya saka ini ndobva ndatoti harudo muningi wangu angatichimhanye zvotochimhanye munine kuti tichitsvake ngoroka hatizive kwatonobudira kana munhu arwara kozi mapundo ayanga agara asati anyanya kunyanya ipa pakazobuda ukazobara vachirwara ndobva ndafonera sekuru wangu ini mwana vanzvadzi yamai vangu vandamufonera ane motikari vandamutise kumhanya nerori tisangane pano pashopanapa maisa warwara kumba ukamene kuti pakurwara kwangoita zvunzi zvaita wese ndobva tamhanye chakuvhurira kana mapictures acho ndinawo mapundo akutaura asi mapundo ekutamba nawo akakatoora chaiko chaiko mukayaona kana mesandomusikana tabva izvozvo takamhanya bataenda kwaari kutaura muremwaremwa uya weka ndepabhota kwatataenda kwamwe mai vanobatsira so ini ndikuti ndiri mumwe wangu ari kundiperekedza ndokwaari kuti pabhota kwatakaenda kwekwe munhu angatopedzerwa nemuremwaremwa kudhara ini nditoti nemunin'ina wangu ndikuperekedzana naye matambudziko ndakadzoka kuya kuya hatina kukwanisa kubatsirwa mai wai kana kuti tite pane chawaiona zvakaita vanhu vasingatombokushandiri anozomana tabva kwebva taona kuti hapana chabatsira vatadzokera kumba vatasvika hatinozoenda kumba takabva tangosvika pasho bva tatora mikaka nemafuta nechichi zvatatambotorawo zvinogona kuda kuzobatsira mate echifamba vatatora zvinhu zviya zviya vatakukondinya nebhendo rwedu bvatafonera tsano wangu vakati tsano mairi izvi zvinhu hazvina kumira muti asi inini ndakutoyaipapo ndikutorei tione kuti ngaende nekupi kana konga munozivawo tite sei tifambe takasvika tikanotora tsano vakauyawo dzimwe shamwari dzavo tikaita sei fana wangu uya aripo takaenda neusiku huya tikafamba takaenda pese patakapaidzwa tsano pese tikabatsirwa takasimuka kubva parwendo rwedu tichitanga rwendo rwedu that is past 6 takadzoka mangwana acho mapasi 9 zuva rabuda kudai tamboenda manheru tichifamba chete natsano wangu apo tadzoka ndopakakumbira vanatsano wangu vachiti tsano mamadi kuti mudzimai wenyu tiite tichionera pamwe chete saka munogona kumisa kuno ndokwakatisunungukira sati kwanise kuzouya tichiita programu arumba kwenyu ndobva tamusiya kuya mukadzi wangu ini vari kutaura kwenyu ndakamusiya ndabva naye pamba apa vanhu vese vachiita kuzva kuti munhu abva ari serious wakazotera wese vanhu vokumba kuda wazira after 10 days kana ndichinyepa ini ndikamwari achanditonga but ndoda kukuonesa kuti zvese izvi handambomuna handakatuka kana kurova ndaingoti mwari wachandibatsira charamba ndichifamba asi ndakaguma ndanyatsokuona kuti baba wangu namai wangu pavakandiisa handingataura hangu zvakawanda pavakandiisa semwana wavo ka ndakupafarira ndivayo chete mashuku andoda handotsaragura andaitida kuti nyaya yekuti ndirimisa madhandiendi kuseri kwechuri kungoda kuhwanda nekudzidzisa sangano remasavata iye mudhara uyu atorimo ndiyo magogodera varoye vamwe vanhu iye kana mukatovaona iyo babava mukatarisa ese madzisha ari muno nemagariro akatoita baba pamberi penyu kutogara 4 wandorozviita baba kwese inini manje yeyo ukanga uchidaro mudare muno mune mhepo dzemuno eregerani mbokutaura hamuna mhepo dzekwajehovha hamuna mhepo dzekwandingi hamuna mhepo dzekwandingi dare rinei rine mhepo dzese wazvinzwa here uramba udaira nditaure usati wadaira iwe nyarara manje remufamba iwe I want to protect yeyo dare rinei iwewe kana waitira wamwe wese avo handitika usasaitire apa pane mhepo dzepo nokuti kuona kwandiri kuti ane zvauri kuita ukutoratidza futi kuti panapa hapana zvinoitika saka iwewe uri kufunga futi kuti zvawagona awa wakugona futi panapa
ndatomboda kutaura kuti Yeyo, akuisa yeyo. cheni unorara uzobuda This is serious. This zvandiri kutaura zviri serious. Iwewe uri kuti wakaita override zvese nekuti vanhu vese vendaona vari kuchema nei. Saka uda kuita override this one. Yeyo, isusu mitemo yedare. Kana munhu apinda mudare anogara akadai. Tichitonga nyaya. Handidira? Tichitonga tunhu twako ndokubva twauya kuti ipiringisha ndokubva wadai. Am I lying? 100? Am I lying? Ndiri kutaura zvaunoita mbonzwa. Ndiri kutaura zvaunoita zvinokuti chiita kudai. Ndokubva wadai. Nguva yese wanga wakagara zvaukaita izvo. Asi paona kuti nyaya yakuenda pekuti kumapeni wabva wadaiko. It means something. Inini makufamba handigoni kuwadare. It means something kwandiri. Pamwe mamba hawana kuzvicherechedza. Kuti munhu anga akanyatsogara zvakanaka akutanga kupiringisha mambo. Aindazoona inini zvazvinei saba. Ndayeka here. Changamire. Kumatare wanoenda. Matare evanenge vachienda matare enyu. Asi dare guru imhepo yenyini. Nokuti yaratidza kupiringisha apa. Haisi mhepo yematare kwavari kuenda apa. Imhepo yokutopiringisha mambo wacho. Nekuti azvikira apa ndakatarisa. Saka musandirambidze kuti saka ndiri kungoti kumatare wanenza. Asi wabva ikoko, we want to know very well kuti wewe zvokuita kunomwawa kana uri wabatwa usaite kuna inini kana wada izvozvo tinoramba taakushushana nekuti ndinoramba ndiina kuna mama. Ochende kusave. Imba iyo Katera senior. Katera Jaquim senior. Muno idare andinogara muno handiti tine chivanhu chedu chatinoita tinori munhu handiti ende vanhu vemachechi vazhinji vanohwanda nemachechi ndikuona kana hama dzako dzese dziri kusekerera mashure umu dai iwe mudhara wamboenda kuseri waundoongororwa hadzisi kufara nekuromba kwawakaita uchihwanda nechii iwe unoenda wabvako washeneswa woenda undoreurura kwaunondoreurura kuti ndakazoenda ndakapinzwa pataiti namambo kuti ndiregere kuenda hazvaigoneka saka ndakadii ameno chechi inozoti kuna mambo kana mwari wacho anozoti kuna mambo iyo machechi acho atoya tichivatonga yatobva apa yanga iri wamwe mai wekumethodisi watatonga ari machi vanhu vechechi kurokuru. kana bhaibheri rotaura kuti kana uri muroma ita zvirekwa sechi nevaroma nekuti ukaramba izvozvo you'll be persecuted. Saka teedza zvechi zvinoitwa nevaroma ndozvototaura bhaibheri. Jesu vachitaura kuti kana uri muroma ita zvechi zvanzi tinobhadhara here taizi kuvaroma. Zvinonzi kana uri muroma ita zvechi zvinodiwa nemutemo wechiroma. Hakuna bhaibheri rakatienda unopikisana nemadzimambo woti vhuriro bhaibheri iro. Enda unopikisana nemadzinza ako woti vhuriro bhaibheri iro tiriziya. Chatinoziya kuti vazhinji vacho ndiri une zvitsinga muchiroya muchiita chipombwe
muchiita muchituka muchidii saka tiri izvozvo chiitai nemhuri indocheneswa kuti zviri kuitwa nevakuru wenyu ndiwauya zvamuri kuita ndezvipi handiti nekuti zviri kuitwa nevakuru ende vakuru vacho muri muchechi saka ngazvitoonekwa kuti zviri kuitwa nani kana musimi munochenerwa hapamborina muri munhu mutema hamusi murungu hamusiri chinhu chisimukai handiri kuzozwa kuti madzoka maramba nekuti kana maramba taakuisana cheni tochikuendesa mapurisa mukutswa mande mouya tozoita dare patinoita dare muri koko saka chikudai mundoite izvo zvinotoa simukata muona mapurisa edu panzambo kangobuda chitokona yavo zvokuti handiti izvozvo zvauya kudare inoita maprocesses edu edare kuti dare redu rijeki vanhu vese vabvokatonyatsofunga kuti hamuna here handisingazvona kuti ndomavira ndaikusina kwambiringa takabhadhara samoya next court date wachona ora ndipo haimade wachangamira wazobvunza nemwana wavo ndimo hamaye nemwana wenyu handidi kukutera iko kutovataura kuti vauye musi wa26 dare renyu ri20 musi wa20 wacho dare renyu ri20 Disgusting.